babo vari kusoro kudenga katati kasinga gume nekungogona kwao kuronga kwao mwari mangwanani ano pamberi petafura yao mwari pane maropa pato pane makomborero ndakutenda zvakanyanyisa basa guru rose rakarongwa nayo mwari tiitire Pentecost ye manikalenji nyango dai satani achibwekana isu tinobata basa ramwari tinokutenda zvakanyanyisa vatu vamaendi vose kunyango dai vasiri vekumanikalenji zvozvo nekugona kwenyu ikoko nokwatisvitsa ipapa patsora nazo regaindi kwase baba dr bishop mabiza mwari vakavaropa maka uchave bishop ndoda kuti ufambe nebasa iri uende naro mhiri yegungwa nyangu dai kuva chena nyangu dai papi pose uchisimbisa shoko rangu kuti vanhu varopa vadzwe vanhu vaitirwe zvakanaka zvakarezve vari vakuru vedu FICZ vanotungamira mabishop emamumachechis Zimbabwe nyangu dai mhiri yegungwa variko baba vedu tinokutendai mwari navoropa fadze mwari vapitire zvakanaka mata akunopa vamata vedu vakuru vedu kunana mai vose tidzamai maria kutungamiri vose vana vese vesvondo kunana mai mwari ngakukumburire mwari ngapitire zvakanaka ini ndinotenda mundiregerere musandimbire nguva yangu ipfupi ndapuwa nguva pfupipfupi indinongotedzera zvandapiwa izvozvo ndinotenda zvakanyanyisa munoona kuti basa ramwari zvechokwadi ibasa ramwari taimbonamatira uko kumberi mberi uko kwataiita kamutsotsotsotso vati mwari vakati kweta aiwa minamato yako ndainzwa ndini ndichaprovhaidza ndini ndicharonga matende vana venyu varopa vadzwe ndakutenda zvakanyanyisa neungano iri pano yose kunana mai nana baba kudai vari kumagotsi kwangu aiwa ndiri kukutemekedzai ndinengwa ndee ndakatarisawo saka mwari ngakuropa vadzei mwari ngakuitire zvakanaka inini vana baba nana mai ndine kutaura kuzere muropa rangu nekokuti izvo mweya mutsvene uchiburuka uchiuya chiugamuchira takangorambawo tichiteeranawo baba vedu dr bishop mabiza mazuva iwayo tatiri vashoma shoma chaizvo asiwo baba vega vaitoti izvo tikaenda pataisangana vaitoti izvo ndiani achazenge ari bishopa taitorongana vaitotiudza baba tongochuzana baba marika ndimu chaitawo bishopa zvandi kuti mukutaura izvozvi rufaro rwangu ruri pamwoyo pangu mwari chaichai wedenga ngaakukomborerei ngaakuitirei zvakanaka ndinokumbirisa pamabatiri edu mitemo yedu tave kurasika inini ndini mufundisi general ndinotisimbisa mitemo kudururwa kwomweya mutsvene ipo pano vanoda kuti vasimbiswe mitemo nguva ine chanje zvayo mweya mutsvene baba venyu vaitaura kuti hakuna kuhakira muno muchechi medu hakuna kuhakira zvese zvamuri kuita kuburitsa mavhidhiyo kudii zvese izvo ndati muri kusara mashure muri kusenzwa nasatani chipo chokuhakira kuti chibate pauri iwe wadururwa mweya mutsvene ndati pane kuderera kweminamato pauri iwewe individual iwewe namatauri ndiaderera nemotoikaderera chete chete wakugumbira mumunhu chipo ichocho chakuuya wakudyisa wakuzvimbirwa ndopamunoenda kutaura vanhu ipapo manje satani uye uye
Marwedu nekumbirisa mumashembu zedi ese nekumbira achimboda kuti tinzwe zvakadaro ndinokushirai zvakanaka imi muri kubatwa nerima rakadaro inini ndino mundiregerere munhu wamari handiwadi ruda kuti nditaure zvinopfuura ipapa kuti ndikaya padhuze pamurika zvinoita zvimwe zvinhu regai titaure ndichiti ipo pano papendakozi baba dokta bisho mabhiza vasipo vati pasimba vakomana ende munobata pendakosi iye kuti ingi pendakosi yatooneka 18 years pasina munhu ari kutendeuka panapa 18 years but baba edu achimoti vakomana handei nebhora nhasi ezvino izvi aha basa rarova pota chipinge pota mozambique rapinga kuafrica yose aiwa ngatinoi moko baba murikuona baba muri panhaka baba saka murikuchiona satan baba isu mari tinokusapotai baba zvakatosimba Patakabhanenu kure baba, atimukusiyai muri mega, patinata pachibudike izvi. Pane mumwe akataura nezuro, achiti nzira yokaya nayo, ndikakuidzokera nzira iyoyo. Uchibva pano, enda wakachinja uite mumwe munhu. Uite munhu chai chai. Mwari wangu unotaura kuti unofanira kuchinja ungashandire pasina mweya mutsvene uchidururwa last week tikutenda zvatiri kuona mweya mutsvene wakadururwa matiri takanga tine muchato last week baba makaruza baba doctor kwakune zvidaudau baba vana venyu vakaita zvidaudau vanoteerera vanogara pamirabato vakachata ndati vanoteerera vakachata last week aiwa baba hamene kuti nini ndingakupei chii baba dr bishop mabe ndoshaya kuti ndingakupei chii baba makandigonera baba ndinamboziva kuti ndingazove zvandiri baba ndimi chete neminamato saka ndirikuti izvo kandichaudaro kandikuda kuti paupenyu wewe ipapa takatokumopaka kudhara tikakupasima tikakutimurira chirega kuramba uchihumahuma uchitaura wega iwe ndati haubvumirwe kutaura uri wega iwe mwari wakakuropapadza mwari wakakuitira zvakanaka muchato iwoyo wakaita zvidhaudhau wako mana aiwa nguva chete neshanje vana vediwavo vazukuru kwandiri vabereki vavo varipaa baba potwa advisor warren park havana mwana mukomana resin pastor diesel station ndoo vato vari mwana musikana aitorwa achikinzwa aiwa ndakati mwari munogona mwari chaiwo chaiwo munogona mwari ramwari makadaro mwari vakakana muri mwari mwari vari kutswai ndakaona minana mukuru ipapo ininiwo pandakati mha pamunongondizivawo kuti pandakangotiwo mha ndini ndakatenge ndakutodeedzwa ati ko munondidiko panapa kati aiwa baba huyaika mutauri zvamungatauri aiwa mwari ngaakukomparirai mwari ngaakuitirei zvakanaka
akaitwa zidau dau ajizwa saka tumukumbirisa mwanamufino uchikumbirwa makambo unoona mazuva pera ndichitaura zveIndonesia eJapan Italy izvozvi isusu tiri kutenda nguva yakwana echova mari baba varwa pavete kuti tiende ngati ndiwe ndichova mari baba uyu varwa pavata kutaura kwavo kuti tiri kuenda kuhuke hatiubuda zvepfungwa dzedu dzaiwa tinotaura tinoita zvatataurirwa nemweya mutsvene baba venyu vachine chipo vakomana musamuvateerera ngati musambovateerera muri kupedza nguva yenyu zvenyu haudaadvise kuti vanhu vari kupihwa mumanyupos endai mupihwe mutemo yemafambiro enyu kwamunezenge muchienda kunotaura nekuparidza uko kunoda kuti kana masangano richinge ravhurwa panoda kuzikanwa mutemo yamunenge muchiudza vanhu paasembuli ipapo kuita kuti inini kana ndasvikawo imi mabvawo vasaite kashi saka zivo nenjere iyoyo ofisi yedu iripo yavava permanent secretary general vese vanhu vatozvandikudo kutaurai muchisondo yedu i1 chechi yedu i1 tinoti tifambe tiri pamwe chete mukafamba muchiita mateyateyaka ndati mumwegore muchazodhumira ndaikumbirisa mangwanani ari pano mwari wedu ngakukomborerai ngakuropafadzei duro kwomweya mutsvene zvinoreva kuti vananamai vamwe muri kubara vana muchirasa kutokungoita nhumbu sourasa endai munotora vana ivavo pamakavarasa muvaimba yamwavo vanana baba gamuchira kwomweya mutsvene chengetai dzimba dzenyu ndatichengetesai dzimba dzenyu wauya pano uchadzokera kwaunobva uchatopinda muimba yomo munhu enda unopinda mumba mako mababa iwe zvinotokumbirirwa izvozvo unoita kakunge dzima hadzingairwako kutava munhu akadhakwa sendine kuya mutsvene toda vanhu vanoziya kutopinda mumba maunogara zvakare zvana baba takatora ana mai takavaroora mwyamutsvenetadurwa mweya mutsvene une zvese mweya mutsvene hauzokuprofitaiwa hauzokurakidzwaiwa une zvese muchingobikirwa muchiita zvamunoda kuti muite nemwana womunhu asi muzoita makabvisa hatisi kuda mahumbu akadaro hatitomboda hatitomboda vananamai ndokumbirisa minamatatu kunotojara iyoyi musarudo runyara mudzimba dzeima munogara imomo hatisi kutomboda zvekuita kwakunge iwo kana wakaororwa usina mari iwewe nhasi chipo chauya kwauri waane mari murume wekutaisisa pasi pasi zvinotokumbirirwa izvo kuna jehovha mwari baba ndati zvinotokumbe kuna mwari kuti mwari ndimakandipa murume mwari werugare ngakuitire zvakanaka ngakukomborerei ndinotenda zvakanyaisa nguva yangu yatofamba ndozvapa kundatorembesa semunhu mukuru handinge ndatigare pasika but ndinokumbirisa zvakatowandeza tinoda kunditaure but nguva inechanja chete maripoti amuri kupihwa maassemblies utungamiri hwese hatisi kuda an assembly inoti haina mari yekubvisa kana usingaende kuuk
Visao Mariaco. Uzokita Rudo, Revan Varquenta. Quagatanga, Tinerudo, Dozo Yakuna Mata. Quagatanga, Tinerudo, Dozo Yakuna. Support Yakakura. We are waiting for you. Amen.